zvakawo maskana asingadewo kupinda marriage ndiani mukadzi wese anotarisira kuva nemba yake murume wese anotarisira kuvawo nemba yake pane imwe stage handitika hazvina basa kuti zvakamira sei but munhu anenge achingodawo kuti aite pake panenge pachingonzi ndepake right asi dambudziko randiri kuona iko zvino riri kuitika mukati mewanano riri kuitika mukati memujolo mukati mekunyengana ndemekutsi varume vekumusha kwedu to be specific ndichataura vekumusha kwedu nokuti ndovandoziva Vazhinji vacho vekumusha kwedu iko zvino vedu vangoiva nabhangu vana bhangu chaivo chaivo vokuti abusi handizivi kuti ndiani wakakura achinyebera varume vekumusha kwedu kuti mukadzi anorohwa kuti mukadzi akupe respect tanga warikita mukadzi wako mukadzi ngaakukwate mukadzi ngaakutye munhu akakunyepera yana bhangu munhu iyeye akakanganisa zvisingatomboiti makanyeperwa handiti vakadzi tinopinda murudo unenge usati waziva varume ava vane imwe way yekuti vanokutaridza zvavanoda kuti uone kana usati mapinda mukati mewanano handiti kana usati mapinda mukati mekuti mugare mose muite vatan city atoti vatan city pachirungu yaya handiti kuchaya mapoto kuita cooking the pans and the pots handiti mazviona kana wangovemo asati apinda newe mukati mekugarisana hey anenge ari lovey lovey hi sweetie hey baby hey chino unongochita ngochananzwa paspetsoka unongocheta handitiona unongochitika zvose Asiyo, mukati mekuitika zvese izvozvo uchibatwa kunge queen. Tuma red flags. Tokutarisa kuti uyu bhangu uyu unenge ari abusive. Tunenge turipo. Asi zvinoita ndezvekudai. Vakadzi vakawanda. Tino we tend to ignore tikazviona hanzi aiwa chandinoda munhu wangu achachinja. As the time goes on anochinja. Hey, vasikana mirai ndikudzei. Vana bhangu ava vachinje. You can take a horse to the stream, but you cannot force it to drink water. A leopard will never wake up one day to be a zebra. Inenge ichingori leopard chete. Kati gare takaudzana tibatisise ipapo. So vasikana kana masingu mothers, here is the tip. Handiti ngationesanei apa. Ukaona bhangu uri kudanana naye, atenga kutokukontrola usati wapinda kuti ugarisane nemu marriage macho I red flag yoyo. Regai ndikutarize ndikupei ma red flags ezvimwe zvandakaona ini zvinotona na bhangu kana kuti experience yezvinhu zvandinonzwa mukutaura nevanhu zvinotona na bhangu handitika bhangu ukaona kukudza everyday kuti shamwari yako iyi handiifariri ningi uyu handimudi wadi kuchinja shamwari handifariri munhu akadai iyoyo it's a red flag uzive kuti bhangu uyu is too controlling bhangu uyu mamuchipinda mumba mushakunetsa ukaona bhangu achingoti each and every time wangoendepi wangori kupi hafangu kubuda usina kunduudza unifanga kutonga taura neni zvese asi takurora asauda kutotera full ownership and of your life uzive kuti it's a red flag bhangu uyu ukaona bhangu anotamba nekuda kusikiza sikiza even musati maroorana achitamba nekuda kungokusikiza sikiza kuti mukatadza kuti makona nekuti ndokurovai ndokusikizai ndokurovai achikusikiza I red flag yakasimba iyoyo yakasimbisa ukaona bhangu anotanga kuti kuda kukuchinjisa dressing yako kuda kuchinjisa zvinhu zvawanga wajaira kuti uite iwewe asati apinda muchitsatsi cheneneiwe muchiri mukomana nemusikana it's a big red flag iyoyo tozoenda ku red flag hombe hey, indoza kutira na bhangu ndichatukwa zvangu asi zvisine hana bhangu rikaitingoitaura ukaona uchirudana na bhangu uchiri musikana iwe usati warogwa na bhangu achirugara kwake achikunyima mari aiyo ndo inonzi red flag zvei kukunyima keshi, kukunyima banzi, kukunyima machangura. Aiwa, iyo ndiyo inonzi red flag, chaiyo. Anti mashona, bhangu ngakupawo mari kutupoto chigadzwa musoro. Bhangu ngangokupawo mari yekutupoto uchitenga airtime. Bhangu ngakupawo mari yekututenga uchitenga iro bhurugwa riyara anenge achida kubvisa. Anti mashona, saka ukaona sezvisipo izvi. Zviripo izvi uzive kuti bhangu yeye pamuchapinda marriage possibility yekuti bhangu achakushungurudza zvakanyanyisa it's 99.9% wapinda mumba bhangu imagine kana chikuda kutora full ownership yako iwewe and full control yako asati akurora kokuzoti paunenge wapinda mumba achange oda kutokuitsa kutotamisa brass namuya uchange wakutokatwa from all the relatives and all the people zvachose kunzi handichetoni nehama dzako namai vako unoti wacut off nabhangu ucho handiti kana uri kunyima mari panyaya yemarapa pamari pakesha apa handimaona bhangu zoti kana wapinda mumba uchange wavigigwa domatisi na bhangu uchangovigwa muriwo kana wapera handiti unongo chitoitukirwa mari yokuti ndanoshanda yako
bhangu. Nokuti akakutadza ma red flags kubva kuti wakaomera ichapungu. Kasiyo takaginwa chi? Takaginwa ma red flags. Anamona. Ukona bhangu anotamba nekuda kusikisa sikisa. Kana wava mumba imagine kusikisa uchiri musikana, kana wava mumba unenge wakuchisikisa sikizwe manje. Unenge wakunyatsorowa zvakasimba. Handiti kune varume vane senyi zvavanozona kumabhawa kuti mukadzi unorohwa ruviri pavhiki. Anditi machuona. Kudoita police uita mutemo wokuti anzi mukadzi unorohwa kaviri. Vasikana tizaino upenyu wenyu. Vana bhangu variko ava. Zvikuru sei vekuZimbabwe. Now I understand kana vasikana kana vakadzi vekuzvibaba chitaura kuti zviri nani kunodanana nema Nigerians nema Ghanaians nokuti maZimbabweans akaoma. MaZimbabweans ane history yekuabuser. Imi vana bhangu paunenge uchirova mwana wevanhu uchibata mwana wevanhu mwana wako here waunorova? Mwana wako here waunenge uchirova? Unenge uchimunyima mari. Asi at the end unenge uchienda kunonyenga vasikana vakagadzikwa musoro vasikana vakapfeka zvipombi. Kasi unenge uchimuti anzi handikupi mari ndinoshanda yako ende zvakupfeka handizvidi. Ngationesanei tionesane veduwe. Vana bhangu ibvai masiya sika yenyu iyoyo. Ndichauya neyenyu yakanangana nemi vana bhangu. Asi vanasikana masisters angu vanin'ina vangu vana vedu handitika please ukatoona uri murelationship yekuti unogara uchichema seonyeni usati wapinda mumba ibva wabereka chigumbo bereka gumbo rako utize nokuti murume is not good for you. Murume is an abuser. Possibility yekuti kana wazororwa unenge uchinyatso kutsondo kutwa senyoka yawani kwa iri mumba unenge it will be very very high and saka koshisa body yako koshisa happiness yako regai ndikudze ivasikana hakuna akati munhu ukana usati waona the right person ukagara usina uchimirira nguva yamwari takupe murume kwai unofamba uchiverengwa murodi kana kunyugwa kunzi kuve kuti kunzi morisiko chinzi makadi henyu vasina murume hakuna zvinhu zvakadaro. Take your time guys, pray for this. Nokuti kumusha kwedu kuZimbabwe varume vachidzango vemhuka imambo vaone nokusukura pa Facebook vachitukana nevakadzi hamuva uone nokusukura vachicreate ama ghost account vachitukana nevakadzi ndo type yo marriage chakurora. Saka what do you expect vasikana ngati chinjei hunu tarisai look out for these symptoms ukatodziona dziripo handika tiza siya nai nenyaya kungotika na mango daiso kungodai wapinda murudono vwa wapinda josene moyo kupinda josene makumbo kupinda josene magaru mrelationships and mrelationship handika munopinzwa business na bhangu ava handiti chisarai muchionesana onesana nokuwedzera wedzera wo zvimwe zvandasiya muchionesana sevanhukadzi kuti what to look out for handika and what not to look out for muswera bo.